Saka tshimbo iyi vakaipiwa haisi tshimbo chikwambo. Sasarengatu. Right. Tshimbo iyi kuipiwa kwavakaitwa vakaipiwa ichinzi ibakatwa. Kupiwa kwa wakaitwa bakatwa iri rangarire kuti munhu akauya achivakonsulta kuti tine munhu akutishuka kana kuti ari kutishungurudza atipedza mudzinza kana munhu iyeye vanhu vauya kuzotaura vachitaura chokwadi vainzi vakaibata tsvimbo iyi vakainongedzera katatu mudenga vakaitira gore munhu iyeye aifa. Tsvimbo iyi kuipiwa kwavakaita vakaipiwa ichiti ichinzi ndiyo point of contact yesvikiro raivasvikira. Saka kwaitwa mabiko nemacommemorations aitwa yokureva kwembudzi kwehuku dzimwe dzenguva mombe chairo. Saka zvainzi banga iri raifanira kuva nechikuguma kwaraitwa chinhu chaishandiswa chichipikirwa kunzi ropa riye rigamuchirwe kuvadzimu ndoyavaishandisa. Zvosenai. Micheka inofunga kupiona pane blue, pane black, pane white, pane red. Iri re red iri jira rapa, ndora iwombeka umanga wavo. Re black iri, rana rire kuwapa point of contact kune vafi. Raiva ni ability kuti munhu akafa, vaigona kuhakira munhu akafa, uchitaura pavari. Re black iri. Re white iri, rainzi cheneso. Raiva ni ability kuti munhu akarwarisa stire kunyange zveku mweya ropa nezvikwambo. Jira iri, vairi kombera, kana kuti kukomberedza munhu iye, vobva vaboilisa, kana hari kana something nemwine matombo iti echiwa face munhu iye, akaita zvakanaka. Pana pa red blue vakazoripiwa papai vakukumbira kuwedzerwa power neimwe n'anga yavanga vasangana nayo yaibva kumalawi ainzi Banda akati inini ndokwanisa kupa point of contact kuti wane simba uri kubva upasi pemvura which means kunthusu ndokupiwa kwavakaitwa power iyi. Saka jira iri riri panapa physically kasi muspiritually harisi panapa riri under Atlantic Ocean. Zvokuti spiritual ndikatendera kuti zviitike ndinozimira apa ndinodisappear. Zvoserai ipa. Zvoserai machia ese. Nama disclaimer. Idzi hari idzi dzasiri much spiritual, dzadzingori ordinary hari dzekuvezi. Kasi ndodzaitirwawo mabasa vaibatira, saka hapana spirituality ipahari idzi. Zvoserai zvenyu. Right, iyi ndoyavaishandisawo vaiva nesimba rekuti vaikwanisa kuita izvi kuputa fodya yavo uye zvekare waiti ukasungwa wasungwa iwewe hama yako ikaenda kwavari chinotaura kuti nanhingenhingi asungwa aikwanisa kupiwa imwe chete iyoyo onzi tarisa kumabvazuva moiswa fodya onzi dhonza uchutsi budisa mangwana anobuda achibuda zvezvuu ndokutaura yavabvunzeira program achibuda zvezvuu. Right, ndiro idzi dzadzakangobeswawo hapana ikoni pain spiritual dzechiri pandiro idzodzi dzadzingori ndiro dzekungovesawo dzoserena dzadzingodisconnecta dzesepawa. Right, tadisconnecta dzesepawa kudaro dzosaimachiyacho zvesepawa.